Christopher Mutsvangwa uchizovhura hombe tonzo kuti otaura pamusoro pekufaiwa kwaGeneral Anselm Sanyatwe. Aiwa, zvinongoitika sedambe, but mashoko aanenge achitaura aiwa anenge achipinda mwoyo yevanhu dzimwe nguva ichirwadza. Sanapinda mashoko anotaurwa pamusoro pekufaiwa kwaGeneral Anselm Sanyatwe aiwa nokuva a threat with the regime's side. Noti subscribe like on the bell kuti mutapaendawo pochimwero anoposta Mutsvangwa Mudanyori achiti ZANU-PF spokesman Chris Mutsvangwa confirms that the firing of Zimbabwe's former army commander, General Anselm Namo Sanyatwe, was a tactical move to neutralize General Chiwenga's power base in the army. Chiwenga, Zimbabwe's vice president, is locked in a power struggle with his boss. Mutsvangwa said the firing of Sanyatwe, which he has called tactical, was timed to coincide with the 31 March protest organized to stop Mnangawa's attempt to extend his term of office in the block Chiwenga. Ndo mashoko anodaidzwa naMutsvangwa achiti aiwa maplans akaitiwa ekufaya General Anselm Sanyatwe aiwa it was a way ekuneutralizer nekuwikena general. Noda kuti kunoikwa kunzi aiwa Sanyatwe is an ally waVP Chiwenga. Panapa tinoona kuti even the news hoax inotoya itoafirma ichiti as widely correctly reported by many news outlets, President Emmerson Mnangagwa fired Zimbabwe Army Commander Lieutenant General Anselm Sanyatwe ahead of March 31 to prevent being toppled through protest or as a coup-proofing measure. Chris Mutsvangwa, the ruling party's spokesman, says tomashukwa muda panapa tinoona kuti aiwa Chris Mutsvangwa ane achikonfirma kufaiwa kwaGeneral Anselm Sanyatwe achiti aiwa it was a way yekuavoida kubviswa kwemutungamiri wenyika through maprotest or a military coup. Tudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. Mudze mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.